Mukuwasha wangu anga ndipfungozi kuti mukadzi afani kudzidza. Ndichireva kuti Mukuwasha akanga ari kuramba iye kuti mudzimai wake aende kuchikoro. Achiti mudzimai wangu aende kuchikoro afana kugara pano. Mudzimai harisi vise rinochengetwa kuti ndichazoridya pamberi apo. Mukadzi anoda kumarinetwa semudzimai. Pakuparadzana kwavakaita for 13 years. Murume wakawanikwa achiroora vamwe madzimai 5. Nyaya yapinda zvakare mudare raChief Bushu. Nasi uno ndeye mudzimai uyo akaenda kuchikoro asi murume wake akanga asingadi. Mudzimai uyu anoti iye akadzidziswa nevabereki vake, hanzvadzi nababa vachitengesa mombe yekuti aende kuchikoro chekuva mudzidzisi. Murume akanga asingadi. Mukudaro imomo murume akanga achimurova zvokuzosvika pakuti mudzimai akarohwa achibva aenda kunopotera. Murume uyu anonzi aita madzimai akawanda, kusanganisa nemudzimai uyu anga mudzimai wechitanhatu. Nasi uno achibvunzwa mudare murume ati iye mudzimai achiri kumuda, asi vanhu vakahadzika kuti anogota achiri kuda mudzimai sei mushure mekunge vaparadzana kwemakore anokwana iwo 13. Tataura nehanzvadzi yatiwo varume ngavazive kuti kana mudzimai adzidza zvinobatsira vana vavari kubereka, zvinobatsira iye murume yeye nekuti upenyu hauzikanwi. Taona muri mudare raChief Bushu, imi nyaya yamanga mauya makamirira ndeyei? Nyaya ndakataura kuti paChief Bushu inyaya yekuti Mukuwasha wedu abudire hanzvadzi yangu pachena kuti panga pane makore akawanda vakaparadzana. Ndio nyaya yataura kuno paChief Bushu. Chii chakazokonzera kuti Mukuwasha aparadzane? Makore amukuti akawanda ari kusvika kumakore mangani? Ari kusvika kuma-12 years. Chakakonzeresa kuti Mukuwasha wangu waparadzane nemudzimai wake inyaya yedzidzo. Nokuti Mukuwasha wangu anga ndipfungozi kuti mukadzi afani kudzidza ende afani kunyange kuenda kucollege, afani kushanda. Ufuchi ndizvo zvimwe zvandakadza kumereka kuti hazvichigoni nokuti mukadzi mumwe namumwe ane right. As long uri muZimbabwe uri mwana akaberekwa munyika muno akadzidza unofana kupfuurira mberi needucation yako. Saka pakuita izvozvo ndo zvakazokonzeresa kuti Mukuwasha wangu samuitire zvakanaka. Kuti chaaida aida kuna hanzvadzi yangu akaita akagara mushure mokunge sitatengesa mombe pamusha kuti munhu adzidze aende kuchikoro. Ndo zvakazokonzeresa kuti vaparadzane kudaro. Zvichireva kuti Mukuwasha akanga ari kuramba iye kuti mudzimai wake aende kuchikoro. Achiti mudzimai wangu aende kuchikoro afana kugara pamba. Imimi sana tezvara mukamira mukaisa hanzvadzi yenyu kuchikoro. Tikati hazvigoni. Chii chakakupai simba rekuti ndikuda kuti mwana wamai vangu adzidze? Chakatipa simba kuti hanzvadzi yedu adzidze inyaya yekuti kudzidza kwakakosha. Chakunobatsira ndechekuti hauzivi ramangwana rinoitika muupenyu. Ngati dzimwe dzenguva murume afa mudzimai anosara akagara pasina zvinogona kuti zvimubatsire. Asi kana mukadzi akadzidza ichisarogona kuzochengeta kunyange navana, kunyange murume asisipa. Izvo zvinhu zvakatipa shungu kuti zvakanaka kuti munhu aende kuchikoro adzidze azova mudzidzisi. Zvigobatsira upenyu hwake nemhuri yake. Naiye Mukuwasha zvigomubatsirawo futi. Mashoko amungade kutaura notinoziva kuti varume vazhinji vanotomira vachiti inini handidi kuti mukadzi wangu aende kuchikoro. Mashoko amungade kudzidzisanawo kune vamwe varume zvakanakira kana mudzimai wake adzidza, kana kuti kana mukana uripo uye hana tezvara chitoda kuti vamudzidzisire mudzimai wake. Chakanakira mukadzi akadzidza zvinobatsira. Vanhu vechirume ngatibvisei pfungwa dzokuti ndikadzidzisa mukadzi haazondiona semurume. Hakuna zvakadaro. Mudzimai anofanira kuva munhu anodzidza. Varume ngavazive nyaya yekuti mudzimai kodzero yake yokuti anofanira kuti adzidze uye zvaagoshanda kuriritira vana vake achimubatsira murume wacho. Saka ndikutaura kuvarume vese vemuno muZimbabwe kuti please ngatiregedze madzimai edu vadzidze vaito maposiyeni akakura zvigovabatsira pamwe chete nemhuri dzavo zvinobuda zvakanaka. Pane sei nyaya inonzi kana wadzidzisa murume wadzidzisa munhu umwe chete asi ukadzidzisa mukadzi wadzidzisa rudzi rwese. Muzukuru anga arimo zvakare mudare umu ati iye mudzimai harisi vise rinochengetwa kuti ndichazoridya pamberi apo, ndichazoridya mushure memwedzi yakati. Mudzimai anoda rudo, anoda kumarinetwa. Pane zvamataura pavanga vachibvunza pamataura mashoko. Imimi ukama hwenyu hwakamira sei nemunhu anga auya kudare? Ukama hwangu mamiriro hwakaita anga ari mudare nditete hanzvadzi yababa. Chii chaita kuti mukomana wechidiki akadai somuti inini ndikutoendawo kudare iko kuda kunonzwa kuti zviri kufamba sei? Tete vakanditorerawo
nyaya yavo maererano neimba yavo uye nenguva yavakanga vagara vasina murume. Ndo chakavapa simba kuti vasimuke vauye kuno kudare, kuti vagone kuziva kuti murume uyu wavakanga vachifambidzana naye achiri kuvada here, munhu anotarisirwa kusatisfaiwa as a woman, munhu anotarisirwa kuti agone kumita mani dzake semudzimai. Saka chaita kuti auye angada kuziva kuti achine murume here kana kuti haana. Ndo chikonzero chamupa kuti asvike pano. Tanzwa sekuru vachiti 13 years tete vakagara vari vega, murume ari kwake, asi murume ainge achiti ni mudzimai ndiri kumuda. Inini ndichiongorora kutaura kwaita murume kutaura kwekuti anga akutya dare kuti agone kusapiwa mhosva, kuti zvimurerukire iye pachake. Nhasi uno hatisi kukwanisa kuunza tete pachivhitivhiti, saka imi muri kutaura makamirira zvanhuna dzadzina tete. Tete chavanga vachinyatsoda kudare chi? Tete chavanga vachida kudare vangada kubudirwa pachena nemurume wavo kuti achiri kumuda here uye midziyo yavakasiya, nekuti kuparadzana kwavakaita for 13 years murume wakawanikwa achiroora vamwe madzimai 5. Saka nekuona kwakanga kuchiita tete vakaona sokuti hapasina rudo, nokuti vakanga vakuunzirwa vamwe vanhukadzi paumba ivo vasipo. Asika ivo tete vanga vachitoda kubudirwa pachena, ko ivo vati chii mudare imomo? Nekuti vanga pakubvunzwa murume anzi ngabude pachena, ko ivo tete ina hangu ndichitaura ndakamirira tete, mukadzi harisivisi rekunzi rigare ndichazoridya kana kuti next month kana kuti 3rd month. Mukadzi anoda kumarinetwawo semudzimai. I think you understand zvandiri kutaura. Mukadzi anoroorerwa kuti ive shamwari yeupenyu. Mukadzi anoroorerwa kuti pese pandiri nhamo nematambudziko tibatirane. But iwewe kana ukasiya mukadzi for 13 years hazvichakwanisiki. Handiti unofanirwa kuti munhu kunzi anzi abve kumba kwavo achiuya kuroorerwa, harisi bonde chete, asi unotarisirwa kuti uite zvimwe izvi. Inini semurume handina zvandingakwanisa kuita kana ndiri 1. Handiti, asi kana mukadzi aripo anondibatsira mabasa epamba, anondizvarira vana, anoita everything. Ndimapa understand? Yeah. Saka makamirira imimi kuvarume, sekuru vambotaura nyaya yekuti vakaona zvakakosha kuti hanzvadzi yavo iende kuchikoro, asi pakudzidzisa kwakaita hanzvadzi yavo mukuwasha hana kuzvitora zvakanaka, zvakazoita kuti imba iyi isvike pakusununguka. Ya, mukuwasha hana kunge ada kuti tete vaende kuchikoro, nepamusaka pekuti munhu akanga achichengera iye sekuda kuzvitaura kwanga aita semunhu asina chikoro, anogona kuona sezvinhu zvisina nebasa kune umwe munhu, asi chiri chinhu chinogona kukuchengetai mose. Wana akadzidza sekutaura kwandamboita kuti love is a good thing when you find someone who loves you. Tete havana kunge varamba murume, asi vaizama kuupgrade life yavo kuti ive iri right, kuti vakaendawo kucollege vanouya vachibatsirana neumwe wavo, asi murume akafungira zvisizvo. That's why sekuru vakazofunga kuti regai ndinise hanzvadzi yangu kupi kuchikoro kuti igone kubatsirikawo mune ramangwana. Tete vakaenda kuchikoro chei? Tete vakaenda kuteaching. Vakava mudzidzisi. Vakatovandudzawo upenyu hwevamwe vana vakawanda. Yes, asi havana kunge varamba murume nekuda kwokuti vaita mudzidzisi. Vaenda kubasa Monday, vodzoka Friday, vova nemurume. Saka murume akafunga kuti mukadzi ari kuita madhiri ari kuita, zosvika pakurova mudzimai, akaparadzana nemudzimai. Mudzimai hana kusiya murume nekuda, asi akasiya nekuda kwokurohwa nekunzi waenda kuchikoro wandoita zvaunga uri kuita. Zvakapa murume kuti asagutsikana nekuti mukadzi ari kuita chiko ari kuita ikoko.